Azvina kumira mushe muri yeZimbabwe iko zvine zvipari kupisa. Yesh, aumanaka. Handisi kuziva zvangu. Right, nyaya iripo yekunzi Chamisa anditi akanotaura netimu yekwana Mnangagwa vachida kunonegotiate nyaya yekuti aite prime minister. Iri kuramba ichitenderera ende kunaona kwawanda vatova kuti tine proof tine ma-V11. Guys, let me tell you, let me be very honest with anyone panapa. Chamisa takagara tataura ende every time kuzvidza kuti aiwa tagarira vana baba, because vatsvangira vakashanda chinhu chechiya kwanza vakaita zvese zvinoitwa kuti vanhu vange vachikana vachinhingirikana zvekuti dai vatsvangira varipo izvi so kadai kusina mashure ese atiri kunzwa aya enoizi dzebill number 3 dzese dziri kuitika idzi mungonzona. Saka dai toziva kuti isusu patitori panapa titori right, hatina problem, but ma-problems ari kuitika akawandisa. Zvebill number 3 ikoko kune vanhu vakawanda kunzwa kuti kubulawayo gift hostel usaignoiwa and this other guy mayor, imagine mayor these guys aona vaenda vari prepared. Atonyora David Cottard ati zvoni the chair of the meeting studiously ignored both Judith Todd and me. I was there on time, sat in front row, put my hand up every time a call was made for people to contribute and stood up with my hand raised. When it was clear the chair was steadily ignored me, the meeting was brought to an abrupt end at 11:30. And as a result, both Judith Todd and I were denied the right to contribute and give our views. Imagine, mayor, urambidzwa kucontribute. Zvinhu zvikuitwa musiti make. Pane nyaya, pane question mark. Tiri ipapo futi, ndikunzwa kuti pane this other guy arikunzi akabductwa anonzi Tafara Baines Magodora. Arikunzi akabductwa. Statement iri ndasangana naro ndiani kwanga achitaura zvinyaya iyi ndatosangana nayo. Alright, statement on the abduction of Bindura State University student, right, ndeko Bindura ningirikini uyu by Senator Jameson Zvidzai Timber 30 March 2026. Ndinasa aritaura zvoni, we are gravely concerned by the reported abduction of Tafara Magodora, a student of Bindura State University who was allegedly taken by unknown individuals in a white twin cab from a bus stop. The circumstances of the incidents are deeply alarming. We are informed that Tafara was engaged in lawful civic mobilization, encouraging fellow students to stand firm in defense of constitution. If this is true, then his abduction represents a dangerous escalation in the use of fear and coercion to silence citizens, particularly young people who are exercising their constitutional rights. This is unacceptable. No citizen and certainly no student should be targeted, abducted or disappeared for peacefully expressing views or participating in public affairs. Zviri kunetsa saka pandiri kuzonzwa alright pabva pazonzi pari kubudiswa kunzi pane maaudios ananhingirikina anga achitaura Chamisa kuzodai, so pane vamwe andichadotora mazita evanhu vanga vachitobuda chitaura kuti ngaatipwe izvezvi titoputitsa evidence iripo. Guys, hapana chekumirira, vanhu vatori makawadzi ndimi mune evidence yamakaviga. Kana uchizoti une evidence about anyone ongoti akachitaura nanhingi, ingobuditsaka zvigara zvapera tozodima, because pane zvimwe zvokuti alright iwo uri kuti every day and some of these guys vari kunetsana naye every day, but vari kuti tine evidence yekuti akazodai so ari kushanda andazvinzwa tazwa anzi ari kuda kuzodzoka achizokurova ipepa 2 pepa 3 tazvizwa tanzwa tikuzviziva zvese zvamukutaura kuti ndo zvaari kuda kutinganhingikina. Hatina problem, but takutoita problem nemi manje muri kutaura kuti mune evidence but hamusi kuda kuibudisa. Why muri kuviga that evidence? Muri kuda kuzoipa ani riniko?
chingobudai motaura kuti zvakati ndozvi because chinhu ichi akomana ada kukudza chokwadi ukada kutofila kuti yaye saka ningi ari kudai so pane tumwe tumanhingiri tusina nebasa rese imimi makazvitarisa do you think kuti zvese zviri kuitika izvizvi isusu takagara pasi kudai so hatizivi kuti zvinoreva chii muda kuti force kuti tizotanga kuanalyza kuti purpose yazvo yazviri kubudisirwa ndeyechii handiti tozota mozotanga kuti kota wrong futi makuti but iwo unongochingoda kungotaura zvisina nebasa rese mirai tionesani izvezvi pari kunetsa nyaya yebill number 3 vanhu vachimhanya vachidididi maconversation aya akaitwa it was 2018 kutaurirana kwanga kuripo 2018 we are in 2026 now. Why? Alright, dai masina kuzvibuditsa here kana panguva ya 2023 or something. But mimi makati papa chitwa negotiate papa sina because maZimbabweans ndo vaitodemanda chinhu cheche. Kuti aiwa, ko iwo wakabatana na uyu katomboita zvakaitwa 2008 kuti zvinhu zvikwanisa kunge zvichifamba. So, chazoshata chi iwo maZimbabweans ariwo anga ari kudemanda kuti vanhu ivava vanga vashande vese. Chazoshata nhasi, chatombo, chachi manje. Chekuti tingatozonongedzera kuti zvazoshata vanga vachitaurira vese vari kudidi. Chero makati vari kuzoshanda vese vari kuzodai so isu hatisina basa nazvo. Zimbabwe da kuchikudza chokwadi hatisina basa nazvo. Chero kati ningi muroyi ningi chakati as long as that person is a Zimbabwean we don't care. Hatabasa nazvo. Omwe anoti uyu akazodai uyu anozodai so hatiti iwe deep down munhu yeye as long as ari a human being takuda kutochinja zvinhu manje tauchinja maonero ezvinhu wazongochitaurana ningi kuma back door kuri kuitwa mabusiness akawanda vanhu vacho vamuri kutori vari kutobuda vachitota noise pamberi vari pafront vanenge vane zvinhu zvavo zvinenge zviri kunetsa pano umwe ari kubuda ari kunzi ari kutaurawo nyaya dzake achiti ndoshandira tagwirendi anondipa mari kudididi anzi ari kupopotawo nyaya yekuti anzi haana kupiwa mari hameno mari yaari kudhimanda ikuko nemadzimota iwaya ndibuzakaona kuti aiwe iwo chatikukupira mari chacho chii was at the end of the day mari inoshandwa mari inoshandwa ndozvinoitika pamari saka munhu anonongomuka ngoti handichabuditsi mari yacho chichimbomira kana zvizvo zvatomuomera watona kuti hapana iripo wanzi aiwa ari kupiwa mari munhu wese ari kunzi akupiwa mari izvezvi tumastrategy twacho tokuti alright izvi izvo ngatitaurirane for example ndosaka ndanati ini nangu kana dziri nyaya dzanawo dzawokomana nananingirina tagarira vana panapa tagarira vana vakasiyana tsvangira icheti ndosaka maona kuti biti pakauya toti chinjaki chiti takatoti uyu munhu anodeserve kusupport asati asilence kwa zvake toti ndikati munhu anodeserve support why because ndo vamwe vanhu vacho futi vanga varipo vakasirwa why dzese dzina tsvangira saka tagarira vana ukatouya mukanetsana musorosoro kwenyikoko tongozoti but iwewe katagarira vana newe chero ukazonzi wakatengwa wakaita sei tokukutengenura ukanzi wakaroyiwa tokuroyonura zvatopera titotongoziva kuti hapana kadipozi ndokugarira vana kwacho kunenge kwatopo asi ameno kana munichinge mune imwe plani itai ini ndasi ndatokutaurira izvo zvinoshanda kutopedza nyaya kutongoti wese wamurudo takatengwa akaita sei hazvina zvazvichatibatsira ende izvezvo tiri kuti chii ziso pamuroyi hatisi kuda kumbokanda ziso kuti ninga akazoda nyaya kana muchinge munadzo buditsai hazvina basa asi Zimbabwe hazvisi kunakidza izvo imagine kuti munhu anosumuka meya kubulawayo achisumuka achida kucontribute obvanzi gara pa oramba akaignore gift ostalos ari kusumuka former member of parliament imagine osumuka kuti ada kucontribute something and munotanga musiri kutoona kuti akatosumudza ruoko moignore zvenyu and then mamati aiwa zviri kutofamba mafambiro acho iwaya takatotaura madhezi iwaya gaga mutoona nechiprogramu chakatorongwa kudhara chotonzi chasvika kuvanhu vanhu vacho vari kutonzi vari kusumudza maoko vanenge vachitaura chicontributa imomo muchada kutitaura kuti chii pamusoro pewaniwo muchada kutitaura kuti chii because tala kutozvitatasa kuti vanga vachitaurawo maonero avo because hakuna maZimbabweans avataura zvinhu 1 kotoyo rimwe ratotakurwa nebhazi toti titori right iroro nhingiri ndacho ende mune mitoziva mafesi ozi munhu anenge achipika vanhu do you think kuti azive mafesi utoziva kuti uyu nauyu ndo vanhu vake ndo vanongopikwa iwo iye opedza nguva achitaura ozongotanga ngopika vanhu alright imagine kuti opikirwa vanhu 20 vari kungotaura kuti chiri right chinhu vakadyarwa vakagara kwasiyana-siyana iwo ozopikwa osvida kuita nharo dzako ori 1 do you think kuti unobva wazonzi zvouri kutaura zvega ndo zvichashanda hatidedi kutaura zvakawanda but tiri kuti ayo itai imi yamukuita itoitai iright we don't have any problem pane nonsense dzimwe dzese dzamune muchira because magara mukungozviita handiti muchiziva kuti hamuna zvamunoitwa asi one day zvichafambawo nemamwe mafambiro chatiri kuzoramba chekuti muzotanga kuti ningatengwa ningaita sei iwe kana atengwa tomutengenura zvinaba imi makatomutenga makatodya mari yacho naye hazvine basa reine isusu ndimi makadyirwa mari saka itai loss ikoko isusu chingoti vanhu vedu zvatopera anenge asvotwa aita loss amen noti zvenyu zvekudhara ikoko. Cool TV
hatimbieti asi vanhu vachishamsika Kulien TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulien yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulien yeah. My updates are brilliant.